panguva ino vechidiki waratidzira kune mutungamiri wenyika. Tiona there is a press conference which was held yesterday. Tiona kuti aiwa vechidiki panguva ino vari kuuya vachipatishina vachiti no to Zvigananda, awa no to President Emerson Mnangagwa. Sanapinda mashoko ari kuonekwa panguva ino kuti vanhu vachanzwisisi chii chiri kumboda kunyasa kuitika munyika yeZimbabwe. Noda kuti developments ari kuita panguva ino munyika yeZimbabwe, these are the same developments akatanga kuitika muna 2017 zvikalead to eCOP. Sanapinda mashoko anobuda joko panguva ino tiona kuti vechidiki panguva ino voramba aiwa corruption, voramba mutungamiri wenyika Emerson Mnangagwa. Don't subscribe or like out on the bell icon. Zim vanoposta this video ramuri kuona kudanyira chiti youths have held a press conference to clash the President Emerson Mnangagwa over corruption and reform. This comes as the so-called Zvigananda spokesperson Sadc announced that nothing is going to happen to Mnangagwa this week. Ndo mashoko ari panguva ino. After Teba Mliso at Iowa, President Mnangagwa havasitombori threatened, havasitombori under my threats. Vanhu vatototyira nevana VP Constant Chwenga kana nevamwe. Noda kuti no one can order to fire kana kuti to remove the president panguva ino. Mashoko ari kuda panguva ino inoonekwa kunzi it might be intimidation kana kuti kutyisidzira vanhu kuti zvamuri kuita izvi hazvibetseri chinhu. Mashoko ari kuda panguva ino tiona vechidiki panguva ino vachiuya vachiratidza kuti they held a press conference vachiclasha nemutungamiri wenyika vachiti aiwa hatisi kuda corruption, tiri kuda mareforms, please reform, Zvigananda ngazviende. Mashoko ari kuda panguva ino tiona kuti this is of national interest. Citizens panguva ino vari kutoda immediate change just because takabvirira kudhara tiona even utangwe this year vanhu vachiuya vachiti the president of Zimbabwe must resign immediately. Noda kuti Zvigananda zviri kuonekwa kunzi they've captured the state and every system is now malfunctioning. Nekuda kwekukepchwa neZvigananda, they are benefiting at the expense of the citizens. Tudze mafunguro enyu muri yeZimbabwe moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Apa pina comment section medu za mafunguro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.